Mommy? Nice. That's great. So, Tati Tangi Tawanda Mwamari Ambed Pashkumbu Nirushari. That's great. Nice. Aywa, Sunusha Kanaka. Maronga Sunusha Kanaka Vanang. Ukaona waku zamuri yako kudai mwanang. Uchuono uchishika pama stages ama shikai. Aywa kaunu tukwaku imanyo kunyuko kunduwa kufara kutenda mwari. Kuti mwari sino kutendai. Tino kurumbizai. Ne muri amaunganidza pano tenzi. Tinokoda kupambiri kwa muri ishoma simba ose. Wakaipa namukana pavanava ishoma simba ose. Chibati sisai mutungamiri ya muri mitenze. Ndanamata baba nekurumbidza zita renyu. Mbiri enyu ngaionekwe. Wakaipa nganyadziswe pamuri yenyu. Mbiri enyu ngaionekwe tenzi. Mbiri nerikudzo ndichizvidzorera kukwayana. Ndichiti muzita nemuropa raJesu Kristu rakaerera. Amen. Saka inini ndandi chini chikumbiro chekuti mukazowana mukana. Ndandi kuda kuzoita one on one nemumwe wako. One on one. Tinyatsonzwisisana. Mfundisika. Munhu washuika. Anenge ari busy everything. And fungo tisingaone nemukana mutoda ndo. I don't go to the house. Chinu shatine chida kwa avoida. Kuti usawire mgomba takatarisa. Unofanele kwa kuti uchi wongorora. Uchimbu wasesa. Uchi wona kuti munu oru kudwa kuita ama ibe mburi yapo. Ano kodzere. Anditu uru nshimbu. Uru ndi nzoma na mbu. Adino kutika. Ndakato kutika. Nisa. Singa zwe imame mfundi. Ndimu no garamini mana. Vaputi bimbanji.
Vano nwa zvokuti nyika yese inosiririswa vachimwa. Mbira dzichidandaura vachiridzana. Pana apa ndine mwana wangu musikana. Dangwe, first born yangu. Chikagairwa. Chinonamatirwa every day. Every hour. Ndine ndiri pamunamato macho. Hana kana dimoni wani rakadaira unomunongedza. Ukada kutarisa framework yake. Bodybuilding chai. Unonyatsoona kuti newe zvinoendera. Kwete zvokusoro chitorera kamuswiri nyanya. Kamkora kwafa mombe. Iwewe gentleman like you. No. Ndazviramba. Nai mwanangu? Mama. Pinda muno. Mira shakwa, ita kumira. Hello, how are you? Mwushe, magadi. Great. Mwushe. Ush, mwana ungu festival. Ano njero. Chimbo, tarisa. Tarisa uku. Mira uka tarisa kuno. Chimbo, mira uka da. Urkona se. Aikona kutora tsono uchisa mumba. Katsona. This is your tent. Washinzo. Saka isu atibi kupinza na mnata Israel. Chisaru za cha unuda. Manaka na matirwa. Ne anoriza mbira. Manano garachi na matirwa. Na anorizirwa mbira mazoezi. Hallelujah. Thank you, Chief. Ruru? Mama. Okay, I'll call you back. Okay, Mama. Look at that. Okay. How do you like it? Huh? I want to push one.